Ainda kutokwa asima futa kara machidi zao chakupatizira one day nyayo chakuparidzira one day sino pasinze masikadzi atu idzi chakuparidzira nyayo zvakanaka naka tigo apply mu life yako amen. Haleluya vazarwata angilanyei njongo namhlanje angilanyei ndava namhlanje hakuda kunyengakukhuluma namhlanje but indaba yami indaba yehlanyelo enza izimanga enza ukungaqedakaliyo okungazwisekiyo okungakhulumekiyo ihlanyelo iyakho yenza ayiyenzi yimi njengomfundisi but ngiyakholwa kusomandla owangithumayo owangilethayo khonapha uthi ngilithumayise bazalwane lokho okuphetheyo nxa ukuphethe uqinisile nxa ukuphethe uphelele nxa uphethe ulelwazi kuthi ukuhlanyela kuyini bhosi labanye nxa bethatha ihlanyelo bayathatha leyana ephehliweyo bayathatha leyana engancedikaliyo ingabonakali ukuthi iyangaphi kufuna ihlanyelo othi nxa uyikhetha because mina ngake ngahlala ngawomama ngangingakhulela emapulazini lapho kwakuhlanyela khona babangathi asihambeli siyehlanyela babukuthatha kuphela kumbe bangene phakathi bedula bahambe besithi asihambeli siyehlanyela babe besithi bangathatha noma kungaba kuyini bathatha ihlanyelo bayifake banoyisa mkati merusero vobva vaithi wara vanotanga kusarudza vanotanga kusarudza vanotsvaga the best dinga umuntu othi phakathi kwezinto engilazo nkosi ngidinge izinto ezibest I look for something which is so best ngihlanyele nxa uhlanyela mzalwane athini vanongonokora onongoyane marara othi azvina basa mbewu ibhewu varume kana vanorima vachiziva kuti mbewu inogredwa even up to now in Zimbabwe tine vanhu vanoti kana machikohwa hamungochidyari chakadaro uyai nacho kusidhikopo uyai nacho kupana uyai nacho kwakati vanonochi greda vobva vachiisa quality kuti kana wonodyara pane zvimwe zvisingafanira kungoipfukuta pane imwe inoti ikauya inopfukutwa ichiri paota isati yatomboenda kure nekuda kwequality nekuda kwechoice yako because watora without understanding ndiri kutsvagawo vanhu varume ndiri kutsvagawo mana mai madzimai nevarume vari kuti panga ndichitora mbeu iyi ndatsvaga quality pambeu dzose ndine marara ndasiya kumba ndine dota randasiya kumba I once preached here for 3 p.m. service. Vanhu vanobhena mari kana maruka ibhena chaunosara nacho madota vanotora madota vouya navo vabhena mari safu wakaita izvozvo pasiti pasiti uya nemari kana nemukana kuibata rega kuibhena weispina because I know no culture tiri kurarama tos because hakuna asingadi kucapitalize hakuna anoramba achiona advantage orega but izvozvo paota rega kuzviita because ukabhena mari chanopiwa madota because madota anowanda kudarika mari ende anovesa huni 1 kumba kwako kuna madota anobuda pahuni 1 anozara bhavhu so kukaaakakuu dotaanikaibhena ukaitiekoke chinowanda because madota ita amen ipapo amen vanofarira jesu amen amen mbeu inogredwa newewo netendere kuti vhere ukitile hlanyelo yako uvonile vhere kuti haya mabhodhini lavo but ifore futini lano lokuni lako so una ukhetha kuna vanye vatata mabhondi vechiye forex muzvalani mina anikhathazeke kuti ngivone kuti uvuyaloka kusokwami okwame kuti nikunike the information ndinokupa the full information zvauchazoita ina handizvizivi ndoda kuti kanawo zvonoramba usazondiblema nekuti jesu paandituma nethis message ndatanga ndagutsikana vakandiudza kuti zvinofanira kuitiwa mwari ngatibatsire panguva ine pandi kunopedzisa mudikanu maofferings ati kwamucheki mabiblical offerings efour mangani right ndichakudza zvanorera in simple terms asi kwaparidza ndoda ino yandiri kuparidza iye zvino number 1 pane offering yatinoziva chajeranzi tiding tiding in simple terms means faith and obedience full stop faith and what saka kana usingabvisi chegumi yanoti hauteereri uye futi hauna kutera because it's faith and obedience kubvisa chegumi that is the first offering number 2 inobviswa inonzi almsgiving ndopaipaipa ndovanhu vandakaudza musiwa watakaparidza patakabva kugomo ndikaparidza pacross over ndikataura kuti gore rinoi
gore rinoi gore rinoi rino ati kurarama itai nonzi GTC ndizvo GT saka ndinoti arms giving ndo yesi yacho yandakati GTC God first then number 2 ini pachangu rega kuzvinyima nongadza mariso kana kumbodyawo bread kana kawani Wonga njambuzi ziko wanga iko kujwaya ya hwara. No no no. Usazvinyima zvipewo. Feed the God that works. Kuti munhu kwanzi feed the God that works. Inda kuti mumiro wako kuti nhaka uchishanda. Anoomera zvekuomera zviya zviya zvekuti akasvika iyo marai nayo chimwe chingwa chakanyasonunira so chavasikazimura fresh kobva kwanzi asine mareject aya chine chakasara zuro ichi idhora foto bva tipewa ichocho size yako ine basara roshanda chirawo vamwe thyself God is first then you die unongwa kupopotera raisi yeparufu soku vako ichakumba kwako nevana vako ichawo dina uyakuzwa kuti vana ungati jei vachikanda pasi vachidi ehe hakuna chinomboshandisira wakaomera kasoti ukafenda sonosvika kumarika kuda muhomwe iwafenda nekufamba nesoko dano zvipatara uchirwara imareka zvako GTC. Who's talking about the GTC? GTC. First of all, no pizza. The principle of God. God the first. Can I pass tight and do tighter? That pizza, no, she's full now in. That pizza, see, charity. Do I tell you what I would do? That's why my flesh, I tell you, being charity. Christian is social responsibility. Do you know the alms giving? This one. Do power and tambura, do the saovana, do it just say, I was touched. Ndakona mukwe kutaura ne the honor we glow this week. Tichitaura ne the honor we glow. Mr. Chinari, taura now. Paka mfuno wa mfundisi, ndiri munzvimbo yenyu. Ndobva ndereka naona. Saka patai taura chi discuss. Vachimudza progress nezvavari kuita ne everything. Vakati secret nomuri one mfundisi. One secret. Ndikati what is the secret? Ndobvati dzidza kupa kunyika opa kuna mwari and everyone knows kuti vane vana vakawanda vavanisa ku university vanobatsira zvinotyisa vachiti this is my secret my secret vaka there's something chandikukuta iye zvino chandisina kukudzai mafundisi but ndatokukudzai kuti hapana mfundisi anozviziva mai vangu vakarwara mfundisi and I know kuti mai vavo vakarwara ndikatoenda ndikavanamatira tinafundisi maturi madoctors achiti stroke panga maatakiro yanga aita levhuru ranga rasvikwa nestroke panga pasina chinonzi 50-50 vanga vasingagoni kurikavha but vachiti ndakaona amiracle because madoctor aitaurwa madoctor unongoziva kuti kana vanhu vane mari vatsvadzi madoctor akaita seicha anonzi anouya rini kunzi uyai mangwana nirauya anouye kusasa unaekona nafika kusasa vati ha kuzvene rizame futi kusasa hai vane mari vane madokta vanongoti vakabata kunzi svikai pano izvezvi oti ngoti ndiri kutomhanya anotova kutomhanya madokuta anenge achinzi the best doctor vakati baba hatisatamboona zvakadaro in the history yekurapa this is a miracle kubva ipapo vakatanga kutenda mwari nekupa unizonizwisisa God is first rega kutyiwa zvinhu zvakanaka dzidza kutenda mwari offering number 2 inonzi first fruits I am not explaining but also my offering is there inonzi faith imwe ndio obedience but also in faith but yandiri kuparidza iyi yeCD inonzi faith and reward Doma na kutibata manje. Faith and what? Reward. And reward. Seeding is the tending. Because ndona kurashika kuna vanhu vakawanda. Pano mumwe munoti chero kamufi ane special service. Anouya ne same amount yanouya neye kusunday offering. Inda kandakabatwa nechechi pana paitaura zvekuti vedu wei.
Avedu wengati zameo mafaitula za achai tiparu. Mafaitula za achai tipa. Dikati wakuma na. Chivu wakuma nzoanu siwa ingo wani. Kutuwa achai tipapi. Asano itakupi. Parufu achai iti achia. Tikachi mire amani $5. Kunenge kumusee kandisho. Asimuarichi. Awa mara anabasa kwa ni basa reza. Amara anufayiwa na. I'm going to go to the house. Asikumbane ngachiwa na ito gwenda pa ufari ni nasi. Ah, nasi wenduwe. Nasi ya tutelika kwa $2. Kwa zuwari. Makadi hii. Nasi ya pila. Baruku kwa pangeli ame. Amen. Baruku cha milenyu something ame. Amen. Kana wanyura ngati mulumo wako ngautaure pa seed yako patakuya kuota.
hai ndiri kuti wakabata moyo kwako yatopedza kuparidza song a seed performs a miracle Solomon akuti ndiani ko anogona explain ndiani anganzwisisa zvekuitika kuti munhu anogadzirwa sei mudumbu umu biology chero science ukadziverenga dzaka hadzinambomudza kuti mabhonzo anobvepi dzinongotaura chinonzi fertilization yezvikadai dzai vagumira havagoni kuzvitsanangura ndimwari anoziva I am about to pray hatizivi kubata kwamwari uye hatizivi kuita kwamwari toda kusvika patinoimba just a chorus inoti kubata kwejehovha kunoshamisa nekuti muri mutsvene I am reminded of Zacharias the high priest ndiani angazive kuita kwajehovha uzakariya muprista womukulu wati nerimerana isiya konani ekuenza imihlatshelo ekuenza imithethelelo yavantu wati esefikile ngale wazwa isitina sivhele ezulini sisiza kuya esizwa kuti ngugabriel sithi ngize sivhele ezulini ngithunyiwa kuti ngikutshele ukuthi umfazi wakho uzaba lo mthwana ende ibizo lakhe uzalibiza usithi ngujohn uzakariya wathi yeye ndingandisturbi ngapha abantu alimelele ngale ngubani okhulumayo ngaphula ezwele inkosi elikhuluma ezulini ezinjalo Because of some yakwa zvisigukuzi usulupele mudikamu ndakudza tega kurizina zvakangotikona Zakaria muprista mukuru parikanga notenda vanhu vanogamuchira reka ndikumbudze chiti kudza mwana upedzisira we are not only sitting today and forget pane basa rakuitwa muimba yamwari zvakawanda mwari akakupa vazodzwa akakupa vasevanzi ake mwari akakupa maprojects kuno sidi wamudikanu iyo iklasi nomuda munhu anongoti hatiuti iklasi kune kumwe kuda kubetserana besana kusingaiti pari kuda vanhu vanongoti regai ndizviite ndiri ndoga deep down in your heart kuziva kuti ndiri kusidha kuna mwari amen ndati amen ndikuzva kuti ane kaucha yakaipa iyo kaucha ina kana kumbonaka ipapa patika tira kutengera mufundisi dhiringi totengera mufundisi chi unoyasonzwa kwete dhiringi hadhiringi ranaisa mvura hatitekewo mvura yekuti anwe ndizvo unonyatsonzwa pakudiscasa toita mari kwete kuitika yose one votorenza toita mari wotonzwa moti nacho transfera 50% yangu mari ngatibatsi muri kamuchimbosidhawo Nasi ngori a launch and a declaration. After that, we can continue to sit. Class yourself ground. Tisne jutire guys venu. Tichapedza jutire yenu ndichitsvaira because ndo zvati pane zvimo zvandisina. Pane zvimo zvandogona kushandisa zvandinazvo. Amen. Amen. Iyo imba yamuri kuona yenyu. Because hai ndiye kuti mfundisi agare anobva achiinda agaripo. Chero indika ndika gora tiva kundiripo handigari chero kadzi yapera gora rino pano nroyanga saka ndenyu yekunzi muchiti imba yedu iyi yakuda vanhu vanonzi ezvino takuda olega yakuda vanhu vari kuziva kusidha muzvinhu zvamwari because kusidha hakuperi takuda chikafu chabhirija nevari kumubatsira kuziva kuti handina simba rekunochera nekusvika bhare kongireti But ini chasidha uri chakupewo mabhanzi chakupewo chakadi chakupewo masa zvakanaka mudikamwe what are you holding in your hands toward the work of God Hallelujah Hallelujah Amen Mwari wangu achindidzidzisa the power and the miracle of a seed after nechanyu the meditation ndobva ndatanga kunzwisisa I have a seed to plant today I have the seed me and my family but nechimwe chinhu chandaona ndikati mwari munemwe blessing yandiri kuda I don't have mana ndina forex zvangu yakawandisa but ndine blessing yandiri kuda in my life pata pakudwala ndinoti mari iri kutaugwa nezvayo kuti toiwa nepi mari kati makurusaje decent that ndikati mwari nditenderewo kuti ndigone kusidha something because I have ndine passion evangelism ndine passion ma souls that is my passion more than anything else kuno bhadharwa vanoridza ma PA system ma keyboard because hatisati tave navo tinova hatibabhadhari ife ngati mubhadhari nedare reva nhema because we cannot afford one bhadhari tino appreciate tongoti 100 randi tongoti chakati but isusu tose takadai we cannot afford kubhadhara 100 randi because mari mengemusina treasure obva arwadziwa zvonetsa
basaro baramira ndikati mwari ndibatsireiwo. I want to hold something, taking from nothing. And the tambri maranza, but I want to take from nothing. Because from today, I want myself taking from nothing to appreciate Munacha at least the keyboard, number one. Nuziko, number two? Number one. Dicha appreciator. Number two, kota inouya, makusezi mwara anuza achaitwa. Ano shika 7 next quarter. Ndikati makusedi iwayo. Ndichatsvaga diesel inichiro kanzira dura zvakadii. Ndotsvaga transport. Ndotsvaga PA system. Ndofunda every crusade. Anoenda ngaende. Ndiri alone. Vakati kuchiye sezi vanokudza testimony ndakataura. It is because I know this principle very well. I am one of the people from 1997, I continue to repeat, from 1990 up to now. And dina Jackson kana Pierce ndaka baiwa kana Jackson ndaka baiwa kana Pierce ndaka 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 chipata ndaka ndaka. But kuhwara jino hwara. But let me assure you that this is a testimony. And it hwara 3 days. And I defi ndaka hwara kwa kubeje. Kana uchiroya chuma masisi. I did what I did. The day when I can resurrect, therefore I could not operate.